Zukuru kamufaro wangu kuva nemi panapa pa channel penyu ka panapa channel yenyu kuda kukudza ichokwadi zvinhu zviri kufamba zvakanaka handi panapa ndofunga munongozvonawo zvinhu zviri kufamba zvakadi zviri kufamba zvakarongeka handiti. So chiterera muzukuru, this is not my channel and this is your channel, your family channel handiti. Hamuzombodinzwa ndichiti this is my channel because channel inoi haisi yangu, but very soon ndichazoitawo yangu azukuru, munongosapotawa and so chiterera kana ungasati subscribe to this family channel and I kindly ask you mzukuru to please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell whenever I upload a video kuitira kuti unge uri unoziviswa. And thanks very much kune vese vanoramba vachisapota basa, vakasubscribe, vanokomenta. Pama comments ipapo pane mzukuru wangu anonzi Charity Uta, a big shout out to you mzukuru wangu. So ngatikommente titaurira neuko nekuisa malike handiti. Right, inzwaika vazukuru vasekuru saint, vazukuru vangu. Nasi kwaswera kuchitika zvakawanda, especially mu entertainment, ma streets ya social media, mavhiringwa, maputiswa moto, mapatidzwa moto, muri kuita kubvira, muri kuita kubhebha moto nekuda kwa entertainment. This week zvinhu zvichafamba zvakanaka. Ndoda kupromisa zvinhu zvichanatsofamba zvakanaka handiti. So makusati amboona mukomana anonzi Soja Love abva adonhedzawo chakewo chinhamba handiti. Chinhamba ichi akambochiita 2019 kana ndisingakanganise 2019 akamboita chinhamba ichi ndofunga nekuda kwemarketing achinonatsofamba zvakadi zvakanaka, but nhasi azodzoka nacho akati aiwa ndoda uchidonhedzera kuNash because Nash hapa mangoma zvine zvaNash TV iri kupisa iri kupisa. So abva achidonhedzera ikoko paColor Vibes handiti. Anga akaunganirwa nebrown color nhasi nekasutu. Ndofunga kuti pane video yachona ndatoisa pasi yandaita about that one. So ndichicheka kapa 6 hours yange ane 26,000 views. Aiwa ngatisapotei basa 26,000 muZimbabwe ka, it's not a joke handiti. Basa rufamba zvakanaka. So tazoona zvakare kapo iyaya yatakambokudza ine zuro kuti pane zvinhu zviri kuda kuitika. Tautaura nezvazvo futi kuti zoni aiwa pane zvazoitikawo zveshuwa. Vane video era vadonhedza nditi. Raja Love ndati rinonzi vaida kundinyudza nditi. Kozotiwo Jam Master and Anita Jackson anditi vazodonhedzawo chinhamba chinonzi unonzani. Aiwa ende munoona mavideos achona ka aiwa ase unonzani ka ndabva ndarangarira medu mugeto munomu unobva watanga kuona view rezvinhu zvachona zvese kuti aiwa zvakarongeka. A big salute kunewe Jam Master and Anita Jackson. Anditi a big salute to you guys anditi. Job well done anditi. And tabva ipapo ka okay trip papo pa video iroro nechida kuti ndikudze kuti zvofamba sei. Alright, tabva ipapo tabva taenda pa anonzani Tami Moyo abva adonhedzawo chinonzi kuteerera featuring Ja Praiser anditi. Video yavo in 3 hours yange ane 21,000 views. Kureva kuti basa rufamba zvakanaka. Tiripa video iroro hayo harabikwa. Unochava kuti muZimbabwe ndipachona pavaitorera muri muZimbabwe ndepapi chaipo. Kana muri muZimbabwe tine nyika yedu iri right wakumana hatisanyeperana. Zimbabwe izhula. And so let's go and support, let's go and do entertainment yandati muzive kana wanga usiri kuziva ka chitomhanya unotsvaga kuNash TV unonosangana na Soja Love chigunduru chibaba adonhedza chake ikoko. Wobva waenda futi kuna Jam Master and vane chavadonhedza zvakare unononakirwa uri ikoko. Wobva wapedzera nekuna Ja Love wanditei chaicho. Wandite Ja Love unobva waenda kuna Tami featuring Ja Praiser. Vane chavadonhedzawo futi chinonzi kuteerera. Vazukuru andi kunyepa chakanaka mukaka urungwe. Job well done maartist edu. Thanks very much for keeping us entertained, especially nguva dzakaita sedzino.
tiri kuda entertainment yakawanda kuitira kuti kufunga kuite kushoma wazukuru handiti because zvinofungwa mazuva ano zvakawandisa tine tichifunga zvinhu zvakawanda so kuitira stressing eri inoita shomaka ndosaka sekuru venyu ndiripo handiti ndiripo kuitira kuti nditore zvanee ndichitora ndichiuya ndichikupai kuitira kuti pfungwa dzenyu dzirelax wazukuru handiti the only Zimbabwean uncle handiti handindega handindega the only Zimbabwean uncle handiti. Thanks very much wazukuru. Kune vanenge vachida kutaura nasekuru vavo handiti phone number dzeWhatsApp ndo dzandaisa panapa handiti idzi ndo dzeSaint TV handiti but ukazo unotaurawo pane time po sekuru vanozorarawa sekuru anawo mukadzika but anozodawo kanguva kekuzorora chichi munongoizwa vachigadzirirawo zuva rinoteerera kuitira imimi vazukuru vangu ndichiti na Uncle Saint Steve tiri murudo. Much love.